Ndine zimubvunzo randinaro pano, ndati tibatsirane kucomment section. Mubvunzo wacho unoti asi chii? Nyaya yacho yakamira yakadai. Kune vese vakakura vasina vabereki vavo, tomboti mubereki akashayika kana kuti vanhu vabereki vakaseparate, vakangobererekawo nenyika, wakura usina mubereki uri mwana. Wadaro unochida kuenda kuchikoro, unotengerwa mabhuku, chii zvese, mungoziva zvinoitirwa kana uri mwana. Unotengerwa hembe, chikafu. Muona zvinoita vanhu vabereki vashayika paya. Hama zvadzinoita, imbomutoraiwo mumbomuchengeta. Dzichiita kukandidzana, kukukandidzana sebhora renetball. Uyu akambokutora ombokukandira uko, chimbouya mumbomutora uyu wotiwo enda mboneta naye, chimbomutoraiwo. Uyu wotiwo haukuri zvakanaka, hautombokuri zvakanaka. Ende kuchikoro kwachona anenge ari manga ngekuti undotaura kuti ndinoda school fees. Unoita socharoverwa nyaya yekuti hatitorina na mari isusu, asi vana vavo vanenge vachivaendesa kuchikoro. Zvese zvinodiwa kuti uzvitaure, zvimwe unotopedzisira wanyarara. Wotoona kuti hapana kutamba panapa. Ndikatongowana hangu yeschool fees chete, zvese zvatobhadhara. Asi pandatozoti asi chii? Wazobudirira manje, waenda kuchikoro chako wapasa, wawana basa rako, zvinoita hama idzodzo dzichikurwira. Uyu ndakamuchengeta, uyu ndewangu, uyu uyai muzotionawo paholiday ndiri kuisawo mwana wangu kumba kwenyu. Chii, kana mouya muzondirigirawo chakati, ndinganogona, wati. Vanovakuisa padhuze apa, padhuze, asi ndo vaikukandidzana sebhora renetball. Ndobva ndiroti guys, asi chii chaicho? Wozondida nhasi nekuti ndane chii? Ndane bhegi, ndane mari. Apa ndandisina. Guys, zvorwadza. Vakakura mazviri izvi vanozviziva marwadziro azvo. Ndochandangoenda ndichiti asi chii?